Azvine basa rei zvekuti ndane dumbu pane munhu asina dumbu here. Azvine basa rei sinaipasva ane dumbu hombe mukureva kuti indumbu here. Azvine basa rei kana muchiti ndakura kokiri shango mudiki here. Azvine basa rei kana zvine basa ndiudzei kuti zvine basa rei. Siratidza ndakaipa chiziso chenyu chochoda uchitushura muri kunhuwa zvakaipa. Masikati akanaka vagari vachira zimdanso. Yesu nawo tichitaura naSkimbo paSole Gondo TV. Zviri kunzi izvo maartist edu ezimdanso yakaenda kuUK mugore rakapera akushera mari yekudzoka. Izvi zviri kutonzi izvo Raskelem naTony Gaga vava maStreet Gunduru muLondon. Izvi zviri kukonzeswa nemapromota ari kuita maexperiment nemashows. Aya mapromota itodzidzira vanga vakatemba kuti vakaita show pakazotorwa mari ndova vachapiwa mari maartist kuti vadzoke. Zvino show yavo yakabva ipinda vanhu 10. Apa show yaita 10 pounds. Zvino mari yakasongoita 100 pounds. Apa maartist avakatora imhomo yevanhu. Zvino amaStreet Gunduru kuLondon musadaro vakomana. Zvino isi paSole Gondo tongoti kana kune vane tsitsi vada kuti vakomana havadzoke munokwanisa kungoisa mari paikokechiwa namba dzeSole Gondo TV tongoti mudeme nepamunokwanisa tovapa vadzoke. Inzwewo tsitsi Raskelem raGunduru, Tony Gaga raGunduru, Lips asikuzikanwa kuti akatombofamba sei nevamwe vake vanavo. Zvinorwadza naye. Zvaonekwa kuti Lady Squander Fire vaakabatikana neepisode 21 yatakaverenga tsamba yavo izvo zvakavapa kumhanya kunoimba DC kustudio vachiti vanoda kutushira ziso regondo. Zvino tongoti Squander Fire ita easy hatitye izvozvo. Chimbonzwai racho ravaiti DC una chidisi chakadaro. Zvekuti ndane dumbu pane munhu asina dumbu here. Azvine basa rei sinaipasva ane dumbu hombe mukureva kuti indumbu here. Azvine basa rei kana muchiti ndakura kokiri shango mudiki here. Azvine basa rei kana zvine basa ndiudzei kuti zvine basa rei. Siratidza ndakaipa chiziso chenyu chochoda uchitushura. Danga kuti zveni gogo vatingasiya kadaro vachavarovero reply yavo zvinzwirei mega andofunga iko zvino vagara mudhishi. Gogo vane chidumbu senene kude naSkimbo akura attention. Chizwa manje ndine one question voice rakapera nembanje here kana concussion. Iwe ungada kude naziso regondo. Iwe kude naSkimbo wachanga hondo. Iwe ungada kude naziso regondo. Akachaitwa usade kundisaisa kuchipesa nawo yainoipsoradzo zvekare. Zviri kunzi izvo vaimbi vezimdanso vakaenda kuLondon vamaStreet Gunduru mapromota adameto action kana musudu kwanisa gare matavura vanhu vete mudeme. Zvekare Lady Squander vakanoimba dziso vada kuchita Sole Gondo aiwa kagogo demamboita easy hatitye izvozvo. Apa ndopapera nazoedza nhasi tosangana muchikamu chinotera. Gogo vane chidumbu senene kude naSkimbo akura attention. Chizwa manje ndine one question voice rakapera nembanje here kana concussion. Iwe ungada kude naziso regondo. Iwe kude naSkimbo wachanga hondo. Iwe ungada kude naziso regondo.